Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvakare nemamwe messages kana kuri kunzi munenge musati maita update yoTrenza Play, link ririmo mucomment section. Munongodzvanya mobva maenda mobva manoita update kana kuenda kuPlay Store then you update. Pane mumwe mudiwa muteereri uyo ainge achiti email yake iri kuramba iri kuti email format. Did you check mukacheka kuti the email that you entered hamuna kuisa any space here? Kana kuri kunzi munoshandisa Gmail pane button rakanzi Google, munongoshandisa button iroro automatically then munobva maita sign up. Try that and give us feedback. Ndichingotenda kune vose avo vakatotanga kutoposta mavideos avo. Keep on posting your videos. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu yatatsoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitopa changu. Iyi nyaya idzi dzezvipoko dzinondifungisa zvakawanda. Inyowo ndiyo confession yangu. Pari zvino ndigere hangu kunoku kuAmerica. I resettled kunoku kuAmerica nekuda zvakaitika apo ndainge ndichiri kuZimbabwe. I ended up losing my husband because of the paranormal activity that was happening at my house. What happened mukoma? Zvinhu zvinondirwadza kusvika pari nhasi. Even though I got married again, but ronda rakasiyiwa nemurume wangu mumwoyo mangu harimbofi rakapera, and I will never be able to replace him. Ndinogara kunonzi kuOhio kunoku kuAmerica. Zvinhu izvi zvakaitika pandainge ndichiri kuHarare nemurume wangu. Tainge tine imba yedu kuGrendel, but vabereki vangu vainge vachibva kuMondoro. Baba naamai vangu vose, baba vangu vainge vari musoja, amai vangu vainge vari mupurisa, vakazoita mari. Vabereki vangu vainge vari vanhu vainge vaine moyo yakanaka uye zvekare vainge vachichengeta nherera. Kunyange kuMondoro kuvillage kwedu kwatinobva, vabereki vangu vaitochengeta nherera pamba pavo, asi nherera idzi dzainge dzichichengetwa nakoko. Saka takangokurawo tiri mazviri kuchengeta nherera. Kunyange hangu ndakazokurira muHarare, but taingogara tichingoenda kumusha kwedu kuMondoro nekuti vabereki vedu vainge vakatidzidzisa kuti chinonzi chivanhu, not as in kupira vadzimu, but chivanhu chekutongoti iwewe kana uriwe unenge wakapiwa breakthrough mulife haufaniri kuti unge uchizokanganwa nekufuratira hama dzako, and unofanira kuti unge uchizova setsime rekuti hama dzako dzose dzinouya dzichichera dzichinwa mvura patsime iroro. Saka kunyange zvedu tainge tichigara kumasuburbs, but each and every weekend taitoti tinge tichitoenda kuMondoro. Dzimwe nguva taikwanisa kuzotospenda mazuva akati wandei tiriko tozodzoka zvedu, kana kuri kunzi inenge iri nguva yekuti zvikoro zvinenge zvakavharwa. Fast forward, ndakazoti ndakurawo ndikaita boyfriend yangu, ndikabva ndachizoroorwa ndikachata. Amai vangu vakazoshayika, baba vakazotevera zvavo, tikasara tisina vabereki. But ipapo ndainge ndatova nemwana wangu 1, ndikazoita mwana wangu wenumber 2. Saka pandakaita mwana wangu wenumber 2, murume wangu ainge ava nebusiness rake raainge akatanga. Tikabva tachizotanga kubatawo macontracts, matenda. Saka tainge tava kuita mari. Zvino tainge takati tsano, hanzvadzi yangu vange vachizova ivo vanenge vari responsible ikoko kumatenda. Asi munongoziva kuti kana ukashandirwa nehama zvinhu hazvizobudi zvakanaka. Pandakaona kuti hanzvadzi yangu yainge yava kuita mess up business remurume wangu, ndikabva ndavamisa basa. Ndikabva ndati kumurume, iwewe neni tochitokwinya pano tozviitira zvinhu zvedu tiri toga. Saka nguva zhinji taikwanisa kugara kwainge kuine vashandi vedu vachishanda, nekuti tainge takabata contract
rekuti tinge tichigadzira road Bulawayo Road ndo contract ratainge takabata iroro. Saka taigarako kubasa kuitira kuti zvinhu zvacho zvinge zvichifamba zvakanaka. Saka ndainge ndava nemwana ipapo ndakabva ndachizotaura nemurume wangu ndikabva ndati mwana uyu sezvo iye ava kugona kufamba, ava kugona kutaura, kuti tinge tichifamba naye tichienda kwese tiinaye mwana uyu, ndinoona sekunge zvisingaiti. Zvatava kuita pano tinofanira kuti tinge tichitsvaka neni kunyange hedu tainge tagara tiine musikana wedu webasa uyo ainge achitishandira, vainge vatori amai vechikuru. Ndakazotovadzinga later on ndisingatozivi kuti neni uyo wandainge ndatora, mwana wandainge ndatora, ndamunzwira tsitsi nekuda kwekuti ainge ari nherera, ndiye ainge achazokonzeresa kufa kwemurume wangu. Zvekuti dai ndainge ndakaziva ndingadai ndisina kumbogara ndakaita zvinhu zvakadaro. So mukomana Shi ndakabva ndachizotaura nemurume wangu akabva abvuma. Sezvisinei takabva tachizoenda kumusha mushure mekunge pashayika vamwe ambuya ava vainge vari mudzimai wasekuru, hanzvadzi yaamai vangu. Saka takabva tachizoenda kumhondoro. Taendako kumhondoro mukoma ndipo pandakabva ndachizoona musikana uyu akauya parufu. Saka ndakangoona madyiro acho ainge achiita, ndobva ndabvunza kuti nhai mwana uyu mwana wani, anogara muno muvillage here, nekuti handimuzivi. Ainge aine 13 years. Ndakabva ndachizoudzwa neumwe muzukuru wangu kuti iye ainge akabva kune rimwe village akauya akazotanga kugara nagogo vake mainya kubereka baba vake, zvino vainge vakashayika. Saka apa ainge ava kungoitawo zvokungotiwo vanenge vamutendedzawo kuti ange achirara pamba pavo aingorarawo pamba pavo, kana kuri kuhama dzekwaamai dzainge dzakamuramwa dzikabva dzati dzainge dzisingakwanisi kuti dzinge dzichimuchengeta. Saka ndakabva ndachizomudaidza ndokubva ndati ange achizouya tinge tichizotaura. Ndokubva ndachizotanga kutaura naye. Ndakaona kuti ainge ari mwana ainge ari humble, ainge aine unyoro, kana voice rake aitaura zvinyoronyoro. Ndikabva ndati mwana uyu anokwanisa kuita neni, asi ndikati hazviiti kuti ndingomutora ndisina kutanga ndambodzidza unhu hwake. Ndakabva ndachizotaura nemurume wangu ndikabva ndati mwana uyu ndoda kuti ange achimbosara pamba tinge tichizomboona kuti anozoita here kuti ange achizouya kuHarare kuzotishandira. Saka ndakabva ndachizoti ange achigara paorphanage iyo yainge yakatangwa naamai vangu, ndopa akatanga kugara ipapo. Sezvisinei mukoma, report yakauya ndikaudzwa kuti aiwa mwana ainge ari a hard worker, aishanda uye she never complained. Aiti kana akapiwa basa aita basa rake nemazvo. Saka when the report came ndakataura nemurume wangu akabva ati well it is fine, handei tinomutora. We then drove from Harare tikabva taenda kumhondoro tikaenda tikanomutora. Ndakatoenda naye kwaSabhuku. Ndaenda naye kwaSabhuku ndikavaudza kuti ndainge ndichida kutora mwana uyu kuti ndinge ndichizoenda naye kuHarare, ndinge ndichizogara naye, uye zvekare ndainge ndichazozama nepose pandinogona napo kuti kana akamboshanda kamwana kangu kana kakura then I'll see kana kuri kunzi kana zvichiita ange achizodzokera kuchikoro. Ivo vakatofara vakatoti vaiti kana vakamutarisa mwana uyu nekushungurudzika kwese kwaainge achiita, uye zvekare aitopota achitorara pamba pavo. Vakati akazotanga kurara pamba pavo mushure mekunge vamuwana akarara mudanga. Vakabva vamubvunza kuti sei wakarara mudanga, akavaudza kuti ainge asina kwekuenda nekuti hama dzababa vake dzainge dzisingamudi, uye zvekare nehama dzaamai vake dzainge dzakamuramwa. Saka aipota achirarapo pamba paSabhuku, asi chikafu chekumupa ndicho chavainge vasina sezvo zvinhu zvainge zvakaoma. Saka vakafara chaizvo. So takabva tachizomutora tikabva tachizouya naye
kuHarare mwana uyu ainge asina kana chaainge atombori nacho kana hembe. Mukoma ainge asina kana hembe. So takazoti tasvika pamba ndokubva ndachizotanga kumudzidzisa mabasa ose awo ainge achifanira kuti ange achizoita. Ndikamuudza kuti iye zvainge zvakangofanana kuti ainge ari mwana wangu ende ainge achifanira kuti ange achingozvitora semwana, asi ndainge ndichida kuti ange achizoshanda. Ndainge ndisingadi kuti ange achizova munhu wekuti anenge ari stubborn. Zvinhu zvose mukoma zvainge zvichiendeka, painge pasitomborina kana problem zvachose. Saka ainge aine chimwe chuma chaainge ainacho muchiuno make. Ndikatombomubvunza kuti ko chuma ichi, akanditi chuma ichocho ainge akachipiwa nagogo vake, mai nyakubereka amai vake. Ndikabva ndati zvino chuma ichi wadii wachirasa, nekuti pano tinoita zvokuenda kuchechi, kana kuti pari zvino wombochikurura zvako. Akabva ati kwete, hazviite kuti ange achichikurura chuma ichocho, nekuti ainge akanzi nagogo vake kunyangwe zvikanzi kwauya zvinengei haafaniri kuti ange achizochikurura chuma ichocho. Ko ndaigozivei kuti chuma ichocho chainge chichishanduka kuita nyoka yaainge akapiwa nagogo vake. Zvose mukoma zvainge zvichiendeka until week number 3 kubva zvatainge takatanga kugara naye mwana uyu. Saka nerimwe zuva mukoma ndakamuka usiku, ndainge ndava nedambudziko rekuti BP yangu yaipota ichikwira nekuda kwema-challenges mamwe akamboitika kumashure uko, mushure mekunge ndati hanzvadzi yangu ange achizoshanda iye achitimanejera business. Saka pane zvakaitika pama-finances zvekuti zvakandiafecta too bad kuti ndainge ndozvibvunza kuti zvino mwana wamai vangu kana achindiita zvinhu zvakadai ndichavimba nani. Zvakandiafecta mukoma because pane mari dzimwe dzaakatora, mari idzodzo akatoenda akanorora umwe mukadzi wenumber 2, in which muroora wangu akatanga kutondiblema because ainge akatomboitaura nyaya iyoyo kuti dai mamboregedza kuvaisa pachinzvimbo chekuti vanobata mari, because ndinovaziva kana vakangoita mari chete vanenge vava kutomhanyisana nevanhukadzi. Saka zvakazoita sekunge inini kunetsana kwandakamboita nemuroora ndainge ndichitozviziva kutoti kuno umwe muroora ariko, because iye zvinhu zvake pazvakazonobvundoka achizobvundorana nemukadzi wake wenumber 2 zvakabva zvachizoita sekunge inini ndainge ndiri involved. Saka zvakandiafecta too bad zvekuti ndaipota ndichiti kana ndikamuka usiku ndaitomboenda ndonogeza newarm water inenge isingatonhori uye zvekare isingapisi because BP yangu inenge yakakwira. Saka musi iwoyo wazvakatanga ndakamuka semazuva ose apo BP yangu painenge yakakwira ndokubva ndachizoenda mubath. Ndirimo mubath mukoma ndainge ndakagara mutub, ndopa ndakabva ndachizongonzwa munhu achinoka. So I wondered kuti why is it my husband will knock, because usually murume wangu aingovhura door zvekuti dzimwe nguva zvaitobohwa, kunyangwe wakagara patoilet seat aingokaruka avhura zvake door. Kunoka chaiko ainge asingatogoni kunoka door. Ipapo mukoma ndakanzwa a knock, and this was not just a knock, it was a loud knock, kuita sekunge munhu aitorova door nechibhakera. Ndakabva ndati kwakanaka here. Chakandivhundutsa mukoma ndechekuti like isusu our toilet, our tub was close to this other window. We had 2 windows in the toilet, so there was this big window and then there was a little window on the other side. Saka tub was right next to the window zvekuti waitoti uri mutub waikwanisa kutovhura window kutoona zvose zvinenge zviri panze. Saka ipapo mukoma nashe ndati kwakanaka here, ndo pandakaona umwe mukadzi ainge ari wechikuru. Mukadzi uyu mukoma ainge akamira pawindow akaita zvekundidongorera, asi mukadzi uyu ainge ari weblack. Mukadzi iyeye mukoma nashe aita sekunge ainge akazora matsito, chandaingoona mazino uye zvekare maziso ake, asi ndakaona kuti ainge ari mukadzi ainge ari wechikuru. Mukadzi uyu ainge akasunga kadhuku kake keblue kanosungwa nemapostori
ndiko kadhuku kaainge akasunga ikako. Akangoramba akanditarisa, mukoma akabva anditi, ko unobvunza kuti kwakanaka, ko unondibvunzirei kuti kwakanaka? Ndiwo mashoko andakanzwa iwawa mukoma akataurwa nemukadzi iyeye, ndokubva anyangarika. Mukoma Nashe, ndakabuda mutabhu ndichimhanya ndichiridza mhere. Murume wangu akamuka akati, ko chii? Ndakamuudza zvainge zvaitika. Akabuda panze akatenderera akadzoka mumba akati haana chaainge aona, asi ainge aona imwe imbwa yeblack. Imbwa iyi haana kunge akaziva kuti imbwa iyoyo yainge yakapinda sei, nekuti pamba pedu juraho redu mukoma rainge risina pekuti taiti imbwa yaikwanisa kufukunura ikachera ikapinda nemuzasi mejuraho, uye zvekare isusu tainge tiine imbwa dzedu, saka imbwa idzi dzairuma. We made sure kuti imbwa idzi dzinongogara dziri lockdown muyadhi medu nekuti dzairuma, uye zvekare kana kwanga kuri kunzi yainge iri imbwa yainge yapoya, kudzedu imbwa sei dzainge dzisina kukwanisa kuona kuti painge paine imwe imbwa yainge yapinda muyadhi. Ndo zvakaitika izvozvo. Mukoma akati ainge aona imbwa yeblack. Imbwa iyi yakangoramba yakamutarisa ndokubva yatanga kutiza. It was just a normal dog to him. Asi handina kumbogara ndakafungidzira kuti zvandainge ndatoona it was something that was paranormal activity, and kwainge kwatova kutotanga kwedu kuona zvipoko, inini nemurume zvekare nevana. So mukoma, zvinhu izvi zvakangoramba zvichingoitika. Like murume wangu akamboita mazuva asingaoni license rake. License remurume wangu raigara mune kamwe ka license holder that was always connected to the key. Saka one day akangoti ava kubuda akabva license rangu riripi? License takaritsvaka mukoma Nashe license until tazoenda kunotora rimwe license. Akatora rimwe license. Musi watakabva tichiti tabva kunotora license ndo musi uyo waakazoriwana license. License iri mukoma Nashe rainge riri mubhutsu. Ainge aine mamwe masneakers ake ewhite ainge ari eNike, ndimo maakariwana license, ndo marainge riri. Aiwanzokupfeka masneaker iwawo kana achida kungoendawo hake out nemashamwari ake vachienda kunotamba bhora. But chakatinetsa ndechekuti the previous week akatoenda kunotamba bhora ainawo masneakers iwako, asi paakazoti achitarisa zvekare masneakers awa ndo patakabva tachizoona kuti license rainge riri imomo. Apa masneaker awa ainge akabva mukuwachwa namaid wedu. Saka ndo pakazotanga nyaya dzekuti tainge tava kuitwa manipulated nemwana uyu watainge takatora, achitiudza kuti maid ainge akamuona achibvisa license because iye akati hanzi maki awa akasiwa nemurume wangu because taingomahenga kuseri kwedoor. Then anoti iye akabva achizoona maid achitora maki iwawo ndokubva achizobvisa license. Haana kunge akaziva kuti license ari kuda kuita sei naro. So nekuda kwekuti maid uyu ndiye ainge akabva mukuwacha masneakers iwawo, isu takatongozviudza kuti chainge chiri chokwadi chatainge taudzwa nemwana. Why else will she lie? Ndo mubvunzo watakazvibvunza iwoyo kuti why else will she lie? Ndobva ndachizodzinga maid. Ndadzinga maid ndakabva ndaona kuti zvemamaid zvinonetsa, ndikabva ndati pari zvino ini ndava kuzviitira zvinhu zvangu ndiri ndoga, handichadi kuti ndinge ndichishandirwa nemunhu. Saka musikana uyu ndiye ainge ava kushanda samaid. It then came a time yekuti murume wangu ainge ava kuti aipota achimuona mwana uyu patinenge takarara, asi paaizomuka anenge atonyangarika. Paindiudza zvose izvozvo ina handizivi kuti aindishandisira mushonga here, because ndainge ndava kutoblema murume wangu. Dzimwe nguva ndaitozvibvunza kuti kasi murume wangu ava kuchiva mwana uyu, why is it achingoti
anogara achingomutsvakira mhosva. Takatanga kunetsana nemurume, then akabva achizoya kwandiri. Mwana uyu akauya aine mushonga waainge ainawo. Ndikamubvunza kuti mushonga iwoyo ndewei, akanditi nekuda kwekuti ndainge ndichingogara ndichinetsana nemurume wangu, saka ainge achida kundipa mushonga waainge akagadzira. Akati iye ainge akatora makwati emusasa ndokubva achizomapisa akamakuya, akabva anditi wainge uri mushonga waainge akadzidziswa nagogo vake, wainge uri mushonga wekudzikamisa murume. Ndakaramba mukomanashe, asi akazondiudza kuti ainge akaisira murume wangu muchikafu mushonga uyo waainge akambondiratidza waainge akagadzira. Ndikamubvunza kuti wakaitirei zvinhu zvakadaro, akabva anditi nekuti ndainge ndava kuzviona kuti vaikwanisa kuzoita girlfriend, ndokusaka ndakavaisira mushonga muchikafu. Anoti akavaisira mushonga iwoyo mutii. Ipapo mukoma ndakatomutenda because marriage yangu yainge yava kutoita sekunge yainge yava kutoda kutoparara. Murume wangu akazotanga kurwara, akabatwa aine liver cancer, asi ndakazozviziva later on kuti mwana uyu ndiye akakonzeresa zvose izvi, nekuti ndakazotomurota. Ndakarota amai vangu, vakangoti kwandiri uya kuno uone, ndokubva vachizoenda neni muspare bedroom because akazokumisidzira ava nespare bedroom yake. Pandakapindamo muspare bedroom imomo, mukoma ainge akagara akafuratira kudoor, akapfunya chisero, ainge akawaridza chimhasa akapfunya, ainge asina kupfeka kana anything. Pandakazozviona kuti ainge asina chaainge akapfeka, this was after tafamba tikabva tachizoenda kumberi kwake, tikamira takatarisana naye, nekuti pandainge ndakamira kumashure kwake ainge akangomonera mucheka wake wered, saka ndaitofungidzira kutoti zvimwe kuda ainge akapfeka. Ndopandakaona kuti ainge asina kana chaainge akapfeka. Maziso ake mukoma aityisa, fesi yake yakazoshanduka, akabva aita nyoka. Ndakaona kuti ainge aine nyoka iyo yainge yakazvimoneredza muchiuno make. Ndikabva ndaona kuti nyoka yacho yainge iine macolors kuita sekunge chuma icho chaaigara akamonera mumuchiuno make. Ainge aine hari yaainge akabata yainge ichipfungaira chiutsi, apa ainge akabata mutsvairo. Amai vangu vakabva vachizonditi tarira uone. Ndopandakabva ndachizoona kuti panze painge paine umwe mukadzi ainge ari wechikuru. Mukadzi uyu ndiye uyo wandainge ndakamboona live and direct musi wandainge ndiri mutab, ndikazoona munhu ainge akamira pawindow. Mukadzi uyu ainge akamira panze, asi airatidza kuti ane vanhu vaainge achitaura navo. Pasaidi pake painge paine imbwa yeblack iyo yainge yakaonekwa nemurume wangu. Amai vakabva vati tarira uone. Ndopandakabva ndachizoona kuti mukadzi uyu ainge aine vanhu vaainge ainavo, vaainge achitaura navo. Ndikabva ndati vanhu ava vari kuitei? Mukoma ndakabva ndachizoona kuti vanhu ivavo vainge vachichera guva. Ndikati iguva rani? Amai vangu vakabva vanditi iguva remurume wako. Ndakabva ndatoona murume wangu achifamba achibva kwaainge achibva, ainge akapfeka zvinhu zvewhite. Akafamba akaenda akanopfugama pamberi pemukadzi iyeye. Mukadzi uyu akapiwa banga ndokubva acheka murume wangu kuita kunge huku. Murume wangu ndokubva adonhera mugomba. Ndakazozviona mukoma ndava kuchema, ndakapfeka zvinhu zveblack ndichichema murume wangu. Gomba iroro parainge rava kufushirwa. 2 days later murume wangu akabva afa. Murume wangu akafa atambudzika. Mushure mekunge murume wangu ashayika, iniwo ndakazofamba in secret
ndichida kuziva kuti hope dzose dzandainge ndakarota zvainge zvichirevei nezvose zvandainge ndakasangana nazvo. Ndakaenda kun'anga ndiri ndega, ndikabva ndaudzwa kuti mwana wandainge ndichigara naye, mwana iyeye ainge ari muroyi. Gogo vake vainge vatori mukuru wevaroyi kwedu kwatinobva kuMhondoro, saka vainge vakasira zvinhu zvavo zvose mumaoko ake mwana uyu. Paakazotanga kugara neni achizotanga kuvenga murume wangu, ndeapo pekuti pandakada kudzinga maid, paakaona kuti iye ange achikwanisa kuzotitonga nekuti controller nekuita zvose zvaainge achinzwa kuda nesu. Maid umwe uya aifanira kuti ange achizodzingwa basa, saka aitonzwa zvose zvataipota tichitaura tiri mubedroom medu. Murume wangu iye ainge asingade kuti tinge tichimisa maid basa, because aingobvunza kuti munhu uyu ane mhuri, ko vana vake, you know kuti she is a single mother. Ini nekuda kwekuti I was being manipulated, ndainge ndava kusatomboda kutombomuona mukadzi iyeye, even though ainge akatishandira kwemakore nemakore akawanda, asi ndainge ndava kusada kana kumbomuona zvachose. Saka mwana uyu akaona kuti inini anokwanisa kundikontrola, asi murume wangu ainge achimukoniwa. Ndopa akabva achizofunga plan yekuti ange achizouraya murume wangu. Handina kunge ndakazviziva mukoma kuti ndiyo yainge itori mission yake iyoyo. Kunyangwe pari zvino mweya wekubatsira nherera ndichiri nawo, kana orphanage, I still wanted to start an orphanage, but ndinongoti kana ndikafunga nezvayo nyaya iyi mwoyo wangu unorwadza zvisingaiti mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Taigara tichingorwa nemurume wangu ndisingatozvizivi kuti chaikonzeresa kuti tigare tichirwa yainge iri nhau yekuti pamba tainge takagara nemuroyi. Be careful at all the times, I repeat, be careful always about the people that you bring into your home, because they can destroy you. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ipapo pavakabva kun'anga vakatonzi musambomubvunza uye zvekare musatombomudzinga basa zviya zverafu, nekuti ane rimwe simba rekuti kana rinodare harifi rakamisikidzana nesimba raainaro. Hanzi ndo zvavakaudzwa kun'anga kwavakaenda. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Also please make sure you update your Trenza Play. Kune imwe episode yandaposta ikoko. Kana kuri kunzi uri murume anofarira kukecha vakadzi vanoita zvekutengesa miviri yavo, please listen to that episode. Kana kuri kunziwa murume wako zvekare unotozviziva kuti murume wangu ndokubasa ikoko izvi zvekukecha mahure, you also need to listen to that episode. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatisanganei kuTrenza Play.